tenzende tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwike ndimwimo tungamire tenzende tungamire semwana onyaradzwa unganyaradzwe nyanza mananda anomunzwa kana matinyarara emwete tenzi wenyanza tenzinde tungamire. Kwaziwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church pamwe chete namufundisi Caston Betera vekuEast Zimbabwe Conference of the Seventh Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo ndiye ari kutiisira musign language. Mufundisi, kwazisai vateereri. Vateereri, tokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Tinotenda. Regai tipinde muhurukuro yedu yanhasi. Yes, Pastor. Musoro wenyaya watoda kukurukura nhasi unotiwo sungano, nyasha, nemutemo. Saka inenge continuation yechidzidzo chekumashure. Chidzidzo chatakaita fikira pera chaiti nyasha nemutemo. So iyi iri kuti sungano, nyasha, nemutemo, which is covenant, grace, and the law. Right. Tinoda kuti tione hukama huri pakati pazvo. Pezvinhu izvozvo. Now kana muchidzidza, maybe Pastor, nyaya idzi dzinobatsira vanhu here? Idzi dzinobatsira nekuti mibvunzo iripo kana kumwe kutaura kwatinombosangana nako unonyatsoona kuti pari kunosara kujeka kuti sungano chii, tiri kupinda pari muzano reruponeso. Saka zvese zvinofanira kuti munhu anzwisa kuti sungano chii, nyasha chii, mutemo chii, ko zvinondobatana papi mukuponeswa kwevanhu. Anditiwa pabata. Nekuti chimwe nechimwe chine nzvimbo yacho. Saka vateereri, nyatsa kufambai nechidzidzo chiri kutungamirwa namufundisi. Pamuri ipapo torai mabhibhles nepekunyorera mavhesi. Ngatifambei mufundisi. Sungano, Caston, kana covenant, yes. Chibvumirano kana kuti urongwa, tingati chirevo pakati pevanhu vaviri. Kana kuti pemaboka maviri kana kuti pemapato maviri. Mubhaibheri tinosangana nesungano dzaiitika pakati pemunhu nemunhu. Zvakare tinoonawo sungano dzaiitwa pakati pemunhu naMwari. Ndivazvoona. Now asi muchidzidza mubhaibherimo, muchidzokera mumashure munhoroondo, munoona kuti kare kwaiva nemhando mbiri dzesungano. What do you mean? Maybe rekati tipindure nekupa muenzaniso. Mukativerenga Genesis 21 verse 32, mubva maibatanidza naGenesis 26 verse 28. Genesis 21 verse 32. Right. Saizvozvo vakaita sungano paBheerishebha. Abhimeleki akasimuka naPikori mukuru wehondo yake, vakadzokera kunyika yevaFiristia. Genesis 26 verse 28. Ivo vakati, takaona kwazvo kuti Jehovha unewe, tikati zvino mhiko ngaivepo pakati pedu newe, tiite sungano newe. Now, pane type yesungano inoitika pakati pevanhu vaviri, asi pauviri hwavo pasina mukuru. Mese ya equal to kune zvamawirirana. Sezvakaitika pakati paAbhimeleki naAbhurahama naAbhimeleki naIsaka. Isungano, chibvumirano chiri kuitwa. Hapana anoti ndiri mukuru, teerera zvandiri kutaura. Mese 50-50. Right. Toda kuti tinzwe imwe type zvakare yesungano. Kuna 2 Samuel 3 verse 21 na 2 Samuel 5 verse 3. 2 Samuel 3 verse 21. Abhineri akati kuna David, ndichasimuka ndikaenda kunounganidzira ishe wangu mambo vaIsraeri vose kuti vaite sungano nemi
mubate ushe pose pamunoda napo nemwoyo wenyu. Then 2 Samuel 5 verse ya 3. Naizvozvo vakuru vose vaIsraeri vakauya kuna mambo paHebron. Mambo David akaita sungano paHebron pamberi paJehovha. Ivo vakazodza David kuti avo mambo waIsraeri. Pane imwe mhando yesungano inoitika pakati pemadzimambo maviri. Umwe akundwa neumwe. Saka anenge akundwa anenge akuswowirana asuri pasi. Saka tingati nekumwe kutaura isungano iri kuitika pakati pemukuru nemudiki. Ndinozvona. Saka mukuru ndiye anotema chirevo, anorayira zvinofanira kuitwa musungano ishi neumwe nemumwe, kuti iwewe semudiki akundwa uchaita ichi nechichi nechichi, inini ndichiita ichi nechichi. Ndinozvona. Ndo iri kubuda panapa pamadzimambo aya ekuti pana mambo akundwa. Saka kana takuzoenda mubhaibheri manje tinoona kuti sungano kazhinji dzatinosangana nadzo tinowana sungano pakati paMwari asi naIsraeri. Ndo sungano yakanyanya kuwanda mukati mebhaibheri. Mwari semusiki ari mukuru, Israeri semunhu akasikwa ari mudiki, but vari musungano. Saka Mwari semukuru pane chimwe chinhu anopa mukana kumunhu wekubvuma kana kuramba zviri musungano iyi. Zvimwe zvaanofanira kunzi aite. Mwari anotendera munhu kuti ngaaite sarudzo yake. Chimwe chinhu chamunoona kana muchitevera sungano iyi, muchaona kuti inoputira zvese zviri muzano reruponeso. Sungano pakati paMwari naIsraeri. Na muchaona kuti pati yaMwari musungano iyi pakati pake naIsraeri yanga iri yekuropafadza Israeri. Ndo chekutanga kunovapa nyika yeKenani kuti senhaka yavo kubva kumadzibaba. Chimwe zvakare kuzovatumira Mesiya semudzikinuri nemuponesi, nekuvaita vaparidzi vevhangeri. Andivazvona. Ivo pati yavo vaifanira kuti vangoteerera zvese zvaakarayira, votenda. Handiti pabata. Saka toda kuti tiende mberi tichimboteera sungano iyoyi pakati paMwari semusiki naIsraeri sevanhu vake. Handei pana Exodus ndoda kubvunza. Ndaida kubvunza kuti panotaurwa zvesungano sitereki mubhaibheri, vanhu vanodzoka pavara rekuti Mount Sinai kakanyanya. Hatibva taenda ipapo pana Exodus 19 vhesi ya 3 kuenda pa8. Exodus 19 verse 3. Zvino Mozisi akakwira kuna Mwari, Jehovha ari mugomo akamudana akati, unofanira kutaura kudai kune veimba yaJakobho, uudze vana vaIsraeri uti, makaona zvandakaitira vaIgipita, uye kuti ndakakutakurai imi pamapapiro egondo, ndikakusvitsai kwandiri. Naizvozvo zvino kana mukateerera inzwi rangu nemwoyo wose, mukachengeta sungano yangu, muchava pfuma yangu chaiyo pakati pendudzi dzose, nekuti nyika ndeyangu. Muchava kwandiri ushe hwavaprista nerudzi rutsvene. Ndiwo mashoko aunofanira kundoudza vana vaIsraeri. Zvino Mozisi akadzoka akadana vakuru vevanhu akaisa pamberi pavo mashoko iwayo ose aakanga arayirwa naJehovha. Ipapo vanhu vose vakapindura pamwe chete vachiti, zvose zvataurwa naJehovha tichazviita. Mozisi akandoudza Jehovha mashoko evanhu. Now wakamboona zvinoitika mukati mekurarama. Pakaitika musangano pane imwe nzvimbo, mune rimwe guta kana mune imwe nyika. Pokurukurwa poitwa chisungo chinoitwa. Kazhinji kacho chisungo chiya chinodaidzwa nezita renzvimbo kwazvaitikira. Pavaitira meeting pacho. Sekuti paitwa musangano lesei kuDurban. Zvawiriranwa ipapo inogona kunzi Durban Declaration, Durban Treaty. Kana kuti Geneva
Geneva treaty, right, something like that. Zvichienderana nokuti zvawiriranwa vari panzvimbo ipi. Aipa pakajeka. Saka sungano pakati paMwari newaIsraeri pavakataurirana paive paSinai. Anditozvona Mwari ndo paakadedza Mozisi mugomo akataura kuvaIsraeri achibva avatumira meseji. Mozisi akauya akati Mwari ari kuti itai so munozove vanhu vangu, rudzi rwangu rwakatsanangurika, asi munenge muchifamba nemitemo yangu muchidai. Vanhu vachibva vati enda unoudza Jehovha kuti tazvinzwa tichazviita. Kana ndisi kukanganisa pastor, nyaya yezano reruponeso zvaida kuitwa naMwari, kana ndisi kukanganisa haisi kutangira apandi apa ndepazongoita kunge paanyatsowirirana nevanhu iplesi bedzi yasainiranwa, but manzwisiro angu nyaya idzi agara aidzudza ana Abrahamu. Handina kurasika paMount Sinai kungoti ndo paazoita izvi nevaIsraeri, asina nababa vavo ana Abrahamu agara vaitaurirana semunyaya. Thank you. Saka tiri kufamba tese. Handei pamberi tichiteera sungano pakati paMwari naIsraeri. Yes. VaHebrew 8 vhesi ya8 na9 wobva waverenga navaRoma 9 vhesi ya6 kuenda pa8. Okay. Hebrews 8 vhesi 8 na9. Nekuti unovapa mhosva achiti, tarirai mazuva anouya, ndizvo zvinotaura Ishe, andichaita nawo sungano itsva neimba yaIsraeri uye neimba yaJudha, isina kuita sesungano yandakaita nemadzibaba avo pazuva randakabata ruoko rwavo kuti ndivaburitse munyika yeIjipita, nekuti havana kurambira musungano yangu, neni ndikasava nehanya navo, ndizvo zvinotaura Jehovha. Romans 9 verse 6 kuenda pa8. Asi handiti shoko raMwari rakakona, nekuti vakabva kuvaIsraeri havazi vaIsraeri vose, nevari verudzi rwaAbhurahama havazi vana vake vose, asi zvinonzi kuna Isaka ndiko kuchatumidzwa rudzi rwako. Ndokuti havazi vana venyama vari vaMwari, asi vana vokupikirwa ndivo vanonzi rudzi. Right. Now uchaona kuti after Sinai, because paSinai Mwari aingozadzisa zvaanga akapika kubva kuna ana Abraham. Ndofunga enda benchitaura. Saka ochijekesera vaIsraeri kuti musungano yatiri kupinda mairi, muchibvumirano chatiri kuita ichi, imi munofanira kunge muchifamba nemitemo yangu muchidai. Ndiri kuenda kuno kusvitsai kuKenani because ndakagara ndazvipika kumadzibaba enyu. Saka ndokwandiri kuenda nemi. Imimi chenyu teererai mitemo yangu muchitenda mandiri. But manje wakatarisa munhoroondo yevaIsraeri gore negore, mwedzi nemwedzi, kwaive zvekungopanduka bedzi. Rwendo rwacho vachitobva kuIjipti, rwendo rwese rwakapera nemisikanzwa. Yaingova misikanzwa after misikanzwa, zvekuti ivo vaityora pati yavo yechibvumirano ichi. Havana kuzadzisa zvezvo vakanga vatumira naMozisi kuti tichazviita. Vaigara vachingodaro. Svika Mwari azoti vanhu ava vandishungurudza. Saka pari kuzonzi kuna vaHebhuru akatozoita sungano itsva. Handiti wazviona yaari kuti kuvaIsraeri ndichaita sungano yakati siyane neyandakaita nemadzibaba enyu. Ihongu pari kunzi Israeri, asi vaRoma manje yazotsanangura kuti vari kunzi vaIsraeri apa haisiri Israeri vazukuru vaAbhurahamu panyama. Pari kunzi ndichaita sungano itsva naIsraeri, haisi chareve avo veropa avo vaIsraeri vaive nemusho kuPalestine. Because vakaramba vachingotyora zvidzidzo zvavo, vachingotyora, pavakazonyatsokubuda munyaya iyi ndepavakauraya mwanakomana waMwari. Mwari ndobva aita kuti Israeri ichisanganisira imimi ndo paakunzi manje navaRoma Israeri hazvisi kungori vaIsraeri panyama, zvikuru yave kutenda, vanenge vatenda. Nekuti vaGaratia vanodarika kuti kana mukangotenda bedzi, kutenda kwenyu kwamaita muna Jesu munobva mava vana vaAbhurahama. Saka nesuwo tanga tisiri mudzinza rokwaIsraeri, nekutenda kwedu muna Jesu taakuverengwawo saIsraeri.
Okay. Takunopindawo musungano takwanawo takwanawo saka iri kunzi pari kuitwa sungano patsva yakuputira yatandavadzwa kuuya kwatiri nesuwo pajeka. Verenga 1 Peter 2 vhesi ya9 na10 unzwe. 1 Peter 2 vhesi 9 na10. Asi imi muri rudzi rwakasanangurwa uprista hwamambo, rudzi rutsvene, vanhu vaakazviwanira kuti muparidze kunaka kwaiye wakakudanai, kuti mubve parima muuye kuchiedza chake chinoshamisa. Imi kare makanga musi vanhu, asi zvino muri vanhu vaMwari. Makanga musinganzwirwi ngoni, asi zvino monzwirwa ngoni. Uri kuona manje aakurehwa ndisu. Zviri kunzi makristu nekutenda. Yes. Marudzi rutsvene. Mutsanangurwa waMwari. Uprista hwake. Basa renyu kuti muparidze sungano dzaMwari. Nditwa pabataka. Apa ndapabata. Ndengeida utotika. Pane vhesi yamativerengesa iyi. Kuna Exodus 19 dzokera iko. Azimazvona zvandanotisa. Exodus 19 ndoda kungodzokora vhesi 5 na 6. Iri kuti naizvozvo zvino mukateerera inzwi rangu nomwoyo wose, mukachengeta sungano yangu, muchava pfuma yangu chaiyo pakati pendudzi dzose, nekuti nyika ndeyangu. Muchava kwandiri ushe hwavaprista nerudzi rutsvene. Anditi uri kuona kuti vaIsraeri kare vainzi rudzi rutsvene, uprista hwaMwari. Uku kuna Peter taverenga isusu ndisu takunzi rudzi rutsvene, uprista hwamambo. Kureva kuti pakanga paina Israeri kare, isusu tasvogadzikwa ipapa, muJudha atenda, nesu vedzimba dzechihedheni vatenda, tahungosvogara takainzana. Saka vateereri, pfungwa iri kunobuda panapa imwe yandangofarira tisati tanzwa kambo yaburitswa namufundisi, kuti nhasi uno imimi vatenda ndimi mune makunzi nebhaibheri ndimi Israeri. Saka mufundisi wari kuburitsa kunyange zvisiri muchidzidzo kuti Israeri yepanyama iya pavakauraya Jesu, ipo paya ndo pari kuita kunge pakabva pazarurwa kunzi anochinzi Israeri nhasi kana kuti anonzi mwana waAbhurahamu nhasi ndiwe neni vari kutenda muna Jesu, tichishingairira kuita zvinodiwa naMwari. Pakajeka pfungwa iyo ndangoidai kuti ndisu taIsraeri. That's right. Toda kutenda. Regai timbonzwa kambo tigoya tienda mberi. Ndomutewera kweseko, ngatidza kumusimbira, ndotondera kundifira, pamuchinjiko weKalvari, Jesu anditungamira, murwendo rwesenguva dzese, hari shamwari yeidi, ndinotondera Kalvari, ndofarira mutemo wake, ndoda nditungamire, rudo rwake rwakanaka, rwaereswa paKalvari, Jesu anditungamira, murwendo rwesenguva dzese, hari shamwari yeidi, ndinotondera Kalvari, ndinofamba ndisingatyi, ndofara naKristu pedyo, ndosimbira ndichaona shamwari yepaKalvari, Jesu anditungamira, murwendo rwesenguva dzese, hari shamwari yeidi, ndinotondera Kalvari.
Tinomuchingamidza vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu sungano, nyasha nemitemo. Covenant, grace and the law. Right. Yes, Pastor. Saka taona kuti isusu ezvino tiri kunyanya kutarisa sungano pakati paMwari nevanhu. Anditika. Taona kuti sungano yekare yanga iri pakati paMwari newaIsraeri. Rudzi rwechiJudha. Sungano itsva yapakati paMwari nemaKristu. Saka nekumwe kutaura muri kuti sungano yekare yaive pakati paMwari nevaJudha panyama. Right. Sungano itsva iri pakati paMwari naIsraeri pakutenda anova maKristu. That's right. Anozanganisira maJudha panyama newaEdheni. Yes, ndova kunzi vana vaAbraham. Right. Ngatifambe Pastor. Right. Tichienda mberi, sungano pakati paMwari nevanhu ine zvinhu izvi. Mune nyasha. Right. Mune kutenda. Right. Mune kuteerera. Okay. Sekudzidza kwataita kumashure, nyasha dzakaunzwa nekuti panga patadzwa. Ipapo tichiri kupaziva. Anditika. Mwari akati hatingarase munhu chero atadza tinomuda. Ndokudzikisa ruoko. Munhu ndobva atenda zviri Mwari izvo nezvikutaurwa naMwari kuti shuwa ari kuda kundidzorera panzvimbo pangu ndikugara naye nekusingaperi. Saka kutenda kwemunhu uya ndobva matiudza imi kuti zvafanana nekusimudza munhu achisimudza ruoko. Right. Kuda kuti agashire ruoko rwaMwari rwadzikiswa. Right. Yes. Saka nyasha dzakazadzisika pakuti Jesu akabva apinda pakati pevaviri ndobva abatanidza maboka mairi aya. Okay. Right. Saka chibvumirano ndobva chachiitwa manje chekuti wona akati tapinda muukama uhu toda kufamba pamwe chete. Yes. Saka kuri kuvavarira nyaya iyi kuzonogara naMwari nekusingaperi zvaiva mupfungwa yake kubva pakutanga. Yes. Saka iwewe wadzoserwa panapa nekuda kwenyasha pafa Jesu panzvimbo paunga uchifanira kufa iwewe. Wagashira urongwa hwaMwari nekutenda. Saka chakudiwa kuteerera zvakamiswa naMwari. Okay. Chakambovhiringa chikaparadzanisa munhu naMwari kusateerera. Okay. Chakaita kuti Israeri yepanyama ibve musungano naMwari pazoitwa imwe nyowani kusateerera. Saka musungano tsva futi enyasha dziripo kutenda kuripo ndokuno kugashiriro katinoita nyasha asi kuteerera kuripo. Apo ndikupanzwa Pastor. Anditika. Handei pana Genesis kuti nyaya iyi inatsokujeka. Genesis chapter 6 toda kuverenga vhesi ya5 kuenda kuna 8. Tiri kutarisa sungano. Okay. Kaitikiro kayo nekubudisa zvese zvinowanikwa musungano izvi. Ndozvatinoda kutarisa. Genesis 6 verse 5. Zvino Jehovha wakaona kuti kuipa kwevanhu kwakanga kuri kukuru panyika, nendangariro dzekufunga kwemwoyo yavo dzakanga dzakaipa bedzi nguva dzose. Jehovha akazvidemba pamusoro pokuita kwake vanhu panyika, akava neshungu pamwoyo pake. Jehovha akati, ndichaparadza vanhu vandakasika ndivabvise panyika, vanhu nemhuka nezvinokambaira neshiri dzedenga, nekuti ndinozvidemba kuti ndakazviita. Asi Noa wakawana tsitsi pamberi paJehovha. Panapa pari kutaura chimiro chakanga chaamukati menyika zvaitungamirira kumurove wenguva yaNoa. Kana muchiverenga muchapter 6 zvinonzi uipi hwanga hwawanda panyika. Yeah, men were very wicked. Right. Hanzi zvekuti pfungwa dzemunhu dzakaipa bedzi nguva dzese. Kusvikira Mwari ati navedu tingagarere nezvakadai. Saka yaive plan yaive kuita seapa. Mwari akabva apindwa nepfungwa yekutobvisa zvese kuti atange pacho. Wakamboona kuti kana kutangidza wakamboona kuti pane imwe minda yekuti mukarima mukadyara so unotadzana kuti hapana pachero kuine madzinde 4-5 arimo munototi ndatipindigurei. Unoziva because chine chisina kubuda zvakanaka, chimwe chine charoverwa pasi nemvura chotadza ku
Saka pfungwa yakauya kuna Mwari ndeyekutopidigura kutangidza kupwanya kutanga patsva. Saka Mwari ndovati bheta titange futi nevanhu. But verse 8 yati Noah akawana nyasha. Ndizvozvo. He found grace in the eyes of the Lord. Kureva kuti pari kunzi naMwari titange patsva apa. Akazoti alright. Ngatichisiyai Noah. Pakutanga kwedu patsva totanga naNoah. Instead yekutotangidza sezvaakamboita kuna Adamu. Akati no. Ngatimbosiyai uyu. Tikondinye neuyu. Tuchitangira pana Noah. Okay. Saka patadzwa apa. Mwari asemburwa. Ndiri kukunzwai. Ndichaenda mberi. Pavhesi 8 apo. Pari kunzi asi Noah wakaona tsitsi pamberi paMwari. Parutaurwa kunzi akawana grace. Sei mimi mapasita dzimwe nguva munotsimbidzira nyaya yegrace sekunge chinhu chinongowanikwa kuNew Testament? Ndatozvifunga hangu pandatarisa vhesi irori. Zvimwe amanzwa ere mubvunzo wangu? Zvinoita kunge zvinonzi Mwari watinodescribe tichiti grace anoita kunge ari kunoku kwemuchinjiko, kunge kuOld Testament kwakusina nyasha. Kunge wokuOld Testament rimwe zimunhu rinongori nehasha chete. Ameno kamudescribe nokamunoita kana tiri mumachechi. Panogona kuita chimwe chezvinhu tu kanzwisisiro kana kuti katsananguriro. Ndizvozvona. But chokwadi chinobuda pachena mukati meBhaibheri ndechekuti Mwari kubva kare nakare akangogara ari Mwari wenyasha. Ndo zvandine ndaona. Ndo zviri kubuda apa nditwazvona. Fambenyu pasi. Saka nyasha dzauya nekuda kwekuti patadzwa. Ndizvozvo. Zvakaomarara. Nditi mazvona. But nyasha manje dzadze kunzvengesa aitirwa nyasha. Kuti abve mutsaona iyi. Saka Mwari akaitira nyasha Noah. Right. Ndo waangauda kutangidza nyaya. Chiverengai tiri pana Genesis 6 ipapo. Tiverengere verse 13, verse 17 na 18. Genesis 6 verse 13. Ipapo Mwari akati kuna Noah, kupera kwevanhu vose kwasvika pamberi pangu, nekuti vakazadza nyika nekumanikidzana. Tarirai ndichavauraya pamwe chete nenyika. Verse 17. Tarirai ini ndinowisa panyika mvura zhinji, kuti iparadze zvipenyu zvose zvino mweya weupenyu. Pasi pedenga zvose zviri panyika zvichafa. Asi ndichaita sungano yangu newe. Unofanira kupinda muareka, iwe nevanakomana vako nemukadzi wako, nevakadzi vevanakomana vako pamwe chete newe. Uri kuona panapa pari kumentionwa nyaya yesungano. Mwari ari kuti chimiro chapo taakutotanga patsva. Yes. Asi ndakuita sungano newe Noah. Takuita covenant. Okay. Saka ochitsanangura kuti muhurongwa hwedu hwekutanga panyowano tiri kuparadza nyika yese. Tichaiparadza nemvura. Asi marongero ataita ndeyekuti iwewe unofanira kupunyuka panjodzi iyi. How? Asi uchapunyukira maareka. Unoziva kuti simba rina Mwari. Uchadorangarira ndi Gideon. Musi wasvikirwa nengero achinzi wasarudzwa naMwari kuti ugoponesa vanhu werudzi rwako. Papa akati ndingazvigone nini. Pari kuti ndizive kuti mabva kuna Mwari. Ndoda saini iyi. Ndichasiya chidehwe ichi panapa. Mangwana ndoda kuti chidehwe ichi kaichi chimuke chakatota nedova asi kumwe kwese kwakaoma. Zvikanzi fine. Ndobva vaenda. Mangwana zveshuwawo akasvika chidehwe chiya chakatota nedova akatosvina mvura yakawanda ikatobuda unge ichatosadza chindiro. But kukana pakauya munhu usiku akadira. Right. Ndobva ngirozi iya yadzoka ikati wazvoona kazvawakakumbira zvikanzi imboitai patient nene. Ndoda kuchisiya futi panapa. Mangwana ndoda kudzoka icho chakaoma. Asi kumwe kwese kwakatota nedova. Wokuitira kuti ndikesi panangosiko chidira usiku. Saka ndobva vasiya. Mangwana acho zvishuwa kuseni kuine dova chakafuma chakaoma. Kumwe kwese kwakatota. Pfungwa yandiri kutaura ndeyekudayo. Mwari aigona kuti ndakutanga patsva newe Noah.
vamwe vese vachanyura mumvura ichinaya. Aigona kungomusiya ari pachiwanze chake pake bedzi porega kunaya kumwe kwese kunaya kusvika vanhu vanyura nemiti pake pari Mwari angarambire. Asi Mwari but in this case akamuti unofanira kuponera maari. Handiti wazviona ndo zvaaronga urongwa hwesungano iyi hwaitwa naMwari. It's part of sungano. Okay. Asi saka sungano imwe neimwe ine urongwa nezvinofanira kuitwa imomo. Chinzwa unzwe manje kuna vaHebheru 11 pavhesi 7. Hebrews 11 verse 7. Nokutenda Noa wakati anyeverwa pamusoro pezvinhu zvichigere kuonekwa, akagadzira areka nekutya Mwari kuti aponese mhuri yake, akapa nyika mhosva nazvo, akagara nhaka yekururama kunouya nekutenda. Handiti wazviona. Saka Noa paakaudzwa kunzi kuchanaya, haana kuita sevamwe vadhara vemakore ake vakati wakambozvionepi mvura ichinaya. Because Bhaibheri rinoti kwakusati kwambonaya. Kwakusati. Iye akati kana zvataurwa naMwari zvinoitika. Ndo chinonzi kutenda. Faith. Faith. Kuti zvarehwa naMwari ka chero pasina masaini ekuti zvingaitike, maindicate ekuti zvingaitike, chero usina kumbozviona, usina kumbozvinzwa munhoroondo, chero nemungano dzatiriona gudo, ukangoti nekuti Mwari ataura zvinoitika. Inini chimwe chinhu chandinoda kuti Mwari andibatsire ndiite faith pastor, kuti vanhu vakafa vachamuka. Amen. Ndinotenda izvozvoka. Ndoda kunyatsa kupa mbundira ndinonyatsa kupa bata chaipo paipapo nenyaya yekuti Jesu anodzoka. Zvazvinoita manje ndo zviya zvataita hazvibve mune zvauri kunzwa mutsinga dzako kuti kungoti wakagara saizvo zvizvo wakanyatsa kudika zoti tichamuka mukoma gift toenda kudenga. Chero tikafa. Wakangogara so pasina kana kunyeredzwa kwauri kuita. Saka Noa kutenda kwake. Zvakabva zvadii? Hanzi akabva ateerera paakanzi mvura ichanaya, asi unoponera maareka. Akaita makore kana muchidzidza achivaka areka, achikoma areka, chinotuzva matanda uko, achiuya nawo achinamatidza matanda aya, vanachiti uri kumboita seko, achiti kuchanaya veduwe. Saka chaimusunda kuita izvi kutenda zvataurwa naMwari. Saka uri kuona kuti pasungano ka pane kutadza kwaitwa. Right. Pobva pajambira nyasha kuti Noa achafe. Achafe. Nyasha dzauya. Panoda kutenda. Noa abva azvibhelieve. Number 3. Right. Number 3 panoda kuteerera. Noa abva agadzira areka. Saka zvinizvo zvazvisiyane musungano. But mimi musoro wenyu wenyaya mati sungano, nyasha nemutemo. Hapana mutemo kapa. Chinonzi kuteerera ka. Uri kuteerera zvakarayirwa kana kuti zvakatemwa. Alright. Mutemo inawo. Aiwa, ndanda kunyanya kwa technical ndazvinzwa covenant, grace and the law. Right. Kana unogona kuti pane law ka uise obedience kana kuti aiwa ndo zvandatoona kuti ndandaita kuti pfungwa dzisinde. Asi zvajeka ngatifambe. Saka pane kuteerera. Andi tingobata umwe muenzaniso futi pana Genesis 15 verse 13 kuenda ku18. Genesis 15. Akati kuna Abrahama, uzive kwazvo kuti vana vako vachava vatorwa munyika isita iri yavo. Vachava varanda vavo, vachatambudzwa makore ane 400. Asi ini ndichatonga rudzuro rwavachashumira. Pashure vachabuda nepfuma zhinji. Asi iwe uchaenda kumadzibaba ako norugare, uchavigwa wakwegura kwazvo. Rudzi rwechina ruchadzokera pano, nekuti kusarurama kwevaAmori kuchigere kuzara. Zvino zuva rakati ravira kwasviba, choto chinopfungaira nezhenje remoto zvikaonekwa zvichipfuura napakati penhindi idzodzo dzenyama. Nemusi iwoyo Jehovha akaita sungano naAbhurahamu. Akati, vana vako ndavapa nyika iyi, kubva parwizi rweIgipita kusvikira kurudzi rukuru runonzi Euphrates. Uri kuona panapa. Abraham akaberekerwa mumba maitambuka mashai. But Mwari ari kudenga ndobva azoti ati mwoyo una Abraham anoshandika naye. Kunyangwe ako kari munharaunda inotambuka mashai. Ndobva amuti Abraham, ndoda kuita urongwa newe. Asi paurongwa hwacho hazvinatsokubude kana ukaramba uri muno. Ibvapo. Ibva ipapapo. Anditi wazviona.
uende kwandiri kuda kunokuratidza. Yes. Chapter 11 yavaHebheru inotaura futi panyaya imwe chete verse 8 kuenda pa10. Hebrews 11 verse 8 to 10. Nekutenda Abrahamu wakati adanwa akateerera akabuda akaenda kunzvimbo yaakanzi achaipiwa ive nhaka yake. Akabuda akaenda asingazive kwaanoenda. Nekutenda wakanogara semutorwa munyika yechipikirwa, sepanyika yevamwe. Akagara mumatende naIsaka naJakove, vadyi venhaka yechipikirwa chimwe pamwe chete naye. Nekuti wakanga achitarira guta rine nheyo, Mwari ari mhizha nemuvaki waro. Uri kuona panapa pari kuitwa sungano pakati paMwari naAbhurahama. Yes. Right. Nyasha dzauya pakuti Mwari haasi kudzikinura Abhurahama bedzi, asi ari kutaurisa madzinza anozouya kumberi. Yes. Anofanira kuti vanhu havazoponeswa, Yes. asi vanoda kunge vadzidziswa. Saka tinoda achaticha marudzi. Yes. Ndopawakanoti Abhurahama anotireneka, mwoyo wake unoratidza kuti anotireneka, agogona kuzoita ticha, agodzidzisa mhuri yake nendudzi dzinoteera. Yes, Pastor. Abhurahama maya ndobva anodedzwa zvikanzi nyaya yedu kuti ibudire unofanira kutobva panapa. Abhurahama anoratidza kuti anga asiri munhu mudiki. Takambodzidza kuti aine pfuma atori nekaami kake. Asi Abhurahama haana kunetseka, akasumuka asiri kutomboziva kwaari kuenda. Hebrews yati akateerera akatoenda asingazivi kwaari kuenda. Chakaita kuti ateerera hanzi kutenda, ndokwazoita kuti hanzi akarurama, kuti zvataurwa naWakura kuti Mwari zvaari kuti anoda kuita rudzi rukuru nene. Mwari haambonyembi, Mwari anotaura shuwa. Saka sungano ine kutenda. Nyasha dzirimo, kutenda kurimo, nekuteerera. Saka pekuteerera apo ndo pekuti uri kuteerera zvarayiro, ndo pari kupinda the law. Saka muri kuti covenant, grace and the law. Right. Muri kuti musungano nengari yekuti vanhu vatadza kana kuti vakatadza, Mwari odira nyasha. Handitika? Adira nyasha. Nyasha dziya dzinoda anodzireceiva. Right. Nyasha, response yedu kunyasha dzaMwari ndo faith. Right. Handitika? Kana taita faith kudaro, pakuchida kuteerera zviri kurayiro, package yakwana. Pari kundiitira zvakanaka. Tombodzwa kamwe. Atinzwe ikambo tikodzoka tosusukidza. Each step I take, my Savior goes before me, and with his loving hand he leads the way. And with each breath I whisper, I adore thee. Oh, what joy to walk with him each day. Each step I take, I know that he will guide me to higher ground. He ever leads me on, until someday the last step will be taken. Each step I take just leads me closer home. In times I feel my faith begins to waver, when up ahead I see a chasing wide. If then I turn and look up to my Savior, I am strong when he is by my side. Each step I take, I know that he will guide me to higher ground. He ever leads me on, until someday the last step would be taken. Each step I take just leads me closer home. I trust in God.
tinomuchingamidza vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu. Sungano, nyasha nemutemo. Yes, the covenant, grace and the law. Right. Toda kuenda mberi. Tapedzisira titarisa pamuenzaniso waAbhurahama kuti zvibude pachena kuti sungano yakanyatsomira sei. Chii chinoitika musungano. Rega tisusukidze tichibva pana Abraham asi titangire kuna vaRoma 4. Okay, Abraham. Romans 4 verse 3. Nekuti rugwaro runoti kudiniko? Runoti Abraham wakatenda Mwari, kukanzi kwaari ndiko kururama. Abraham believed God and it was counted for him for righteousness. Right. Saka nyaya yekururama righteousness by faith. Zviri kubuda kuti yakagara iriko kuOld Testament. Yes. Hachizi chinhu chinyowani chazongomuka mazuva ano aya. Pastor, vhesi ndarinzwa iyi. Tsanangurirai vateereri muchidimbu kuti what is righteousness by faith. Nemuenzaniso wapiwa ukunzi Abraham akatenda Mwari, kukanzi kwaari ndiko kururama. Because varero runotaurwa stereki righteousness by faith, righteousness by zvekuti unogona kutokaruka wavhunduka uchifunga kuti pamwe handisati ndasvika masubjects iwayo. Chii chine ichi chitaurwa pasi? Chine ichi chiitika ndechekuti tiri muzano reruponeso. Paita chitema handitika chitema chobva chabvisa munhu kure naMwari. Yes, Isaiah 59 verse 2. Right. But munhu anofanira kuti adzokera apa paukama hwokudhara uya. Yes. But kuti adzoke chitema chofanira kuenda. But chitema hachiende pasina kufiwa. Saka kuti padzokwe Mwari ndobva ati ngapachifa Jesu. Jesu ndobva afa. Asati afa manje. Vanhu vekudhara vaiudzwa kuti kumberi uko kuna Mesiya achafa. Ndobva vati nekuti zvataurwa naMwari ndizvozvo zvinoitika. Saka kubvuma ikoko ndokutenda. Kuri kuzosvika pakunzi kururama pakudii. Ndikumanya. Saka kubvuma ikoko kuti zvataurwa naMwari zvinoitika ndokutenda. Saka Mwari aibva ati nekuti wagutsikana ndazvitaura chero usati wazvibata. Iwewe ndakutokutora sekuti zvazadzisika mauri. Dzokorora ipapo. Mati nekuti wazvibata. Wabvuma. Zvisati zvaitika. Saka iwewe kwauri taakutotora kuti zvazadzisika. Saka nekuda kwekubvuma kwawaita ikoko waakumira pamberi paMwari. Mwari asingatarise iwewe ndausi kugona. Akutarisa Jesu achazofa wacho. Saka kana Mwari atarisa Jesu, pana Jesu kunyange afira mhosva dzevamwe, panongoonekwa kunaka bedzi. Saka kunaka kuya kuri muna Jesu kuya. Answer sheet ya Jesu. Yakuiswa pazita rako iwewe. Ndo mawira aita mamax. Ndo mawira aita mamax kwauri. Saka iwewe manje hausisina mhosva. Aiwa. Waane kururama kwa Jesu. But kwauya sei hauna kukurarama, kwauya nekutenda. Papaita. Saka ichinzi righteousness by faith. Pajeka. Kuti ndaida pekuti unokaundwa kuti righteous pakudii. Anditika. Wagashira urongwa hwaMwari. Watenda. Saka wakuverengwa pane vakagona. Iwe usina kugona, wakagonerwa naJesu. But wabvuma nyaya yacho. Saka kugona kwaJesu kubva kwaiswa pazita rako. Ayo, zvabuda basa. Pana vaRoma 4 ipapo verenga vhesi ya 9 kuenda pa12 ugoverenga 16. Romans 4 verse 9. Zvinokuropafadzwa uku ndekwavakadzingiswa kana vasina kudzingiswa here. Nekuti unoti kuna Abrahamu kutenda kwake kwakanzi ndiko kururama. Zvino zvakanzarwo seiko? Atodzingiswa kana asina kudzingiswa here? Hazvina kunzarwa adzingiswa, asi asina kudzingiswa.
wakapiwa chiratidzo chekudzingiswa kuti chive chisimbiso chekururama kwokutenda kwaakanga anako asati adzingiswa, kuti ave baba vevose vanotenda kunyange vasina kudzingiswa, kuti vagonzi vakarurama. Ava baba vekudzingiswa kunaivo vasina kudzingiswa bedzi, asi vanofambawo mumakwara okutenda kwababa vedu Abrahamu, kwavaive nako vasati vadzingiswa. Verse 16. Saka ndezvekutenda kuti zvive zvenyasha, kuti chipikirwa chive nesimba kurudzi rwose, rusati rwuri rwemurayiro bedzi, asi nerwokutenda kwaAbhurahamu, iye baba vedu tose. Right. Abrahama paakanzi naMwari sumuka ndichakuita rudzi rukuru, toda kuti uve mudzidzisi ugoticha zano reruponeso. Yes, anonzi akatenda achibva asumuka. Anditika. Saka kutenda ikoko akazonzi naMwari, iwewe watenda wandifadza, ndaakuda kuti musungano yedu pave nesaini pakati pedu inongoratidza kuti tiri musungano. Yekudzingiswa. Saka haana kutanga adzingiswa kuti azotenda, azonzi akarurama. Akatanga atenda ndobva anzi akarurama, kwakuchizopuwa saini yekuti uyu arurama nekuda kwekutenda. Tiri muukama. Saka muruda kuti ya. Saka ndopanzi naPaul kutenda kwaakaita asati adzingiswa aimiririra isusu vachatenda muna Jesu tisina kudzingiswa. Kudzingiswa kwaakazoita achiramba akabata kutenda kwake, omiririrawo maJudha panyama vakadzingiswa panyama asi vachitenda. Saka tese maboka mamwe mairi tafanana. Saka pavhesi 16 yati ndezvekutenda izvi ndoida, but mukutaura kwanhasi pasi ini ndiri kufamba nemi, ndiri kunyanzonzwisa nyaya yenyu iri pazano reruponeso, pamuti nyaya yenyasha, kutenda nekuteerera. But mazuva anoka munhu dzimwe nguva akakaruka aita motokari nyowani yekuti munovhunduka kuti zvakafamba seavo, inenge ingonzi ndezvekutenda izvi baba munini, ndezvenyasha. Ndiri kuona kunge pane kakurerutsa katinoita nyasha, matsanangurirwa adzinoita. Handisi kuramba kuti zvine kuita kwaMwari, but topiki yenyasha painokurumbira mumadzichechi pastor, iri kukurumbira iri yezviwanikwa. Amenoti mandinzwa zvakanaka. Ndakunzwa. Nyaya yekutenda Caston irwendo rwekuenda kuupenyu husingaperi. Ndomanzwisira ndiri kukuita pastor, handiri kuita Bhaibheri. Pataimbofamba kare mabhazi achafamba tichienda kumamisha kubva muno mumaguta, maitoziva kuti kana tasvika paZaire bhazi rinomira. Mautaura kuedza paZaire bhazi rinomira. Kana ramira ipapo vanhu vanotobuda voenda vonotenga, vanodya vachidya, vachiita sei madhiraivha nemakondakita vachidya. Panzvimbo pekungomira vanhu vachiita risesi. Asi vanhu vanenge vasati vasvika kumusha, chatabvira maHarare kuenda kumusha. Saka pane tunhu tunosanganikwa natwo munzvimbo dzinombomira mabhazi. Tunongosanganikwawo natwo. Saka ukatenga mota hachizi chitema kana waitenga nenzira yakanaka. But zvine zviri kuitika manje ka paexample yamapa yerwendoro, zvine zviri kuitika mumachechi, imi vafundisi ndimurutungamira, nyaya inenge iri kunyanyotaurika parwendo rwedu rwekuenda kuruponeso ndeyekuti chamari paZaire ndakatenga mabhanana 3. Obva wangogumira paZaire. Vanhu vokubvunza kuti rwendo rwenge rwuri sei, kuti takaburuka ndibva tatenga mabhanana 3. Muri kuona dambudziko riri kuitika. Saka nyaya yepaZaire ndeperisesi bedzi apa nekudyira handiko destination. Handiti kapasi. Saka ndiri kukufollowa zvakanaka. Kana munhu akavaka imba, as long as zvichiitwa nemaoko akachena, ngazviitike, asi tine kwatiri kuenda. Bata vaHebhuru 11:17 kuenda pa19. Nekutenda Abhurahama achiidzwa, wakabayira Isaka. Iye wakanga agamuchira kwazvo zvipikirwa. Wakanga achibayira mwana wake wakaberekwa mumwoga. Iye weke ngaudzwa zvichinzi, muna Isaka vana vako vachatumidzwa. Nekuti wakati Mwari unogona kumutsa munhu kunyange kuvakafa. Ndipapo kana tichitaura nemufananidzo paakamudzoserwa.
uri kuona zvakaitika. Abrahama adedzwa, akadedzwa asina mwana. Pane mistake yavakambosvikoita akazvara mwana naHaga. Mwari akati mwana iye ngaaende. Inini pandakati uchaita rudzi rukuru unoita nemwana azvarwa naSara. Ende zvishuwawo pakazoberekwa Isaac. Abrahama akanyanzona kuti Mwari mukuru. Ndane 100 years. Kuberekwa mwana. Sara iti 90. Kwakubereka mwana. Mwari muhombe. Saka mwana uya ati kure Ishmaeri apasisina. Mwari anouya kuna Abrahama kuti tora Isaac uyu. Kugomo kuya kwamunoenda kunoita zvipiriso zvehwai kuyawo. Ndoda kuti paaritari ipo paya unopisa Isaac. Ndiye chibayiro this time. Anditi wazvona. Saka Bhaibheri riri kuti Abrahama haana kuramba. Akatora Isaac. Akaenda naye. Ende vatori munzira Isaac anobvunza kuti huni dzatosingoenda nadzo tinadzo. Banga rekuurayisa chipiriso tinaro. Ko hwai yacho iri kupi? Taikaimba kasongeka. Zvikadzi naAbrahama. Zvinozivikanwa naMwari. Vasvika muzasi megomo. Abrahama anoti kuvaranda. Imi michisarai panapa nemadhongi, muchifudza madhongi. Ini nemukomana taakumbokwira tononamata. Tigodzoka. But iye anga anatsonzwisisa clear kuti Mwari dzaida kuvhara wakomana kuti tiri kudzoka idzo dziri kuziva kuti mwana ari kunofa. Kunogona ukanyatsokuverenga ndima yawaverenga ikaya hakusi kuvhara nekuti ari kuti tinondodzoka. Saka vaHibhuru manje ati chakaisa kuti Abrahama vasvika paaritari ndopaakati kuna Isaac pachatawira nhasi kunoona the reason why tisina why. Mwari ati iwewe ndikubayire. Isaac semwana akakura achidzidziswa kuti Mwari muhombe. Ende vaHibhuru vati hanzi iye Abrahama akatenda kuti Mwari anomutsa vakafa. Saka akati kuti mupfungwa make aiti pane zvichaitwa asi mufana ndikudzoka naye. Ndichamuuraya ndomupisa but kana ndakuburuka kuenda Mwari anomumutsa ndodzokera naye. Andiri kuona. Saka kakutenda kakadaro ikako. Yaimwe level. Yaimwe level handitika. Yaimwe level. Because iye ari kunzi wana manyorera Paul pana vaHibhuru ndeyekuti waakanga anzi ndiye wauchabereka achakubereka napo tidzinza richakura napo. Ipapo ndopa waaruda kunopisa wacho nekuti akati Mwari anomutsa vanhu kubva kuvakafa. Saka izava kuti achamuka achatozosvikoita mhuri yake. Saka kuwakomana kuya vakatodzoka vari tu. Saka paaitaura tiri kunonamata todzoka aitorevesa because aitotenda. Andowasvona. Saka tiri kuti isusu musungano nyasha dzirimo yes. Mune kutenda. Right. Kana pasina kutenda haungafadzi Mwari. Yes. Mune kuteerera. Vanhu vazhinji vanokuda zvizvo zvokuti nyasha. Asi kana Mwari akuzotaura manje kuti ita chakati avaite. Vanoti Mwari haangambotaura kuti uite zviri unreasonable zvekupisa mwana. Ndokarizonero kevafanha vamazuva ano. But Mwari pamwe pacho anokurayira zviri unreasonable pakufunga kwevanhu. Asi achitorevesa. Chaanoda kwauri kutenda nekuteerera. Chinzwa vaGalatia 3 pa26 kuenda pa29. Galatians 3 verse 26 kuenda pa29. Nekuti imi mose muri vana vaAbhurahamu nekutenda muna Kristu Jesu. Nokuti vose pakati penyu vakabhabhatidzwa muna Kristu. Makafuka Kristu. Hakuchina muJudha kana muGiriki. Hakuchina wakasungwa kana wakasununguka. Hakuchina munhurume kana munhukadzi. Nokuti imi mose muri vamwe muna Kristu. Zvino kana muri vaKristu, muri vana vaAbhurahamu, vadyi venhaka sezvamakapikira. Saka akudzoka manje kwatiri isu vatendi. Kuti kana mukatenda, ipapo muri kubva marekodwa kuti Abrahama awedzera zvisukuru. Handiti wazvona. Nekuti ndiye baba wevanotenda. Handiti wazvona. Asi Abrahama haana kungoguma nekutenda bedzi. Enda pana James 2 unzwe 17 kuenda pa25. James 2 verse 17 to 25. Right. Saizvozvo nekutenda kana kusina mabasa kwakafa hako. Asi mumwe angati
Iwe une kutenda neni ndine mabasa. Ndiratidze kutenda kwako kusina mabasa. Neni ndigokuratidza mabasa angu nemabasa angu kutenda kwangu. Iwe unotenda kuti Mwari ndiye mumwe chete unoita zvakanaka. Mweya yakaipa inotendawo izvozvo ichidedera. Zvine iwe munhu weupenzi, unoda kuziva here kuti kutenda kusina mabasa kwakafa? Ko Abrahamu baba vedu haana kururamiswa nemabasa here nguva yaakabayira mwanakomana wake Isaka paatari? Unoona kuti kutenda kwake kwakabata pamwe chete nemabasa ake, uye kuti kutenda kwake kwakakwaniswa nemabasa. Rugwaro rukaitika runoti, Abrahamu akatenda Mwari, kukanzi kwaari ndiko kururama. Akanzi hama yaMwari. Munoona kuti munhu unoruramiswa nemabasa, haaruramiswe nekutenda bedzi. Saizvozvo Rakabhi chifeve haana kururamiswa here nemabasa nenguva yaakagamuchira nhume nokuvaendesa neimwe nzira. Saka zviri kunzi Abrahamu haana kungoguma pafaith. Panoti faith ndo magashiriro atinoita nyasha. Our response to grace. Poita mabasa. Kuteerera zvakarayirwa naMwari. Handozvoona paIsraeri iya yatamboti yakabviswa musungano yepanyama. Verenga pana vaHebrew 3 unzwe kubva pa12 kuenda pa19. Hebrews 3 verse 12 to 19. Hama dzangu, chenjerai kuti mukati momumwe wenyu murege kuva nomwoyo wakashata usingatende. Mutsauke muchibva kuna Mwari mupenyu. Asi simbisanai zuva rimwe nerimwe kuchanzi nhasi, kuti kurege kuva nemumwe wenyu unoomeswa nokunyengera kwezvivi. Nekuti tava vagovarani pamwe chete naKristu, kana tichibatisisa kuvamba kwekutenda kwedu kusvikira pakuguma. Zvichinzi, nhasi kana muchinzwa izwi rake, musaomese mwoyo yenyu sepanguva yekutsamwa. Nekuti ndivanani vakanzwa vakamutsamwisa? Havazivo vose vakabva Ijipita naMozisi here? Wakanzwa shungu makore ane 40 pamusoro pevanani? Havazivo vakatadza, mitumbi yavo ikawira murenje here? Wakapika pamusoro pavanani kuti havangapinde pazororo rake? Havazivo vasina kuteerera here? Zvino tinoona kuti vakanga vasingagone kupinda nekusatenda kwavo. VaIsraeri vatomboburitswa muIjipti. Vatoyambutswa gungwa. Vakatadza kunopinda muKenani. Pakaleka kutenda. Nekuteerera zvese. Saka Paul ari kuti ngwarirai zvinhu izvi zvinofambirana, nyasha, kutenda nekuteerera zvese. Pa4 anobva ataura kwatiri isusu manje. Ndoendeida kuverenga verse 1 to 3. Naizvozvo chipikirwa chekupinda muzororo rake zvachichipo, tinofanira kutya kuti zvimwe kurege kuva nomumwe wenyu uchawanikwa asingasviki ikoko. Nokuti nesuwo takaparidzirwa ivhangeri saivo, asi shoko ravakanzwa harina kuvabatsira, nekuti harina kuvhenganiswa nekutenda kwaivo vakanzwa. Nokuti isusu vakatenda tinopinda pazororo iroro sezvazvakanyorwa zvichinzi, naizvozvo ndakapika pakutsamwa kwangu ndikati havangapinde pazororo rangu. Kunyangwe mabasa ake akanga akwaniswa kubva pakuvamba kwenyika. Saka panapa pari kubuda pfungwa yekuti isusu tichiine promise yekuzorora, kwete kuKenani yekuPalestine, yekudenga. Yes, Pastor. Saka sungano ichiripo yaitwa pakati pedu naMwari. Kuti tiri munyasha, ndizvozvo kuti tiponeswe, ngatirisponde kunyasha nekutenda. Asi pamusoro pazvo tizadzise kutenda kwedu nemabasa, nekuteerera zvakarayirwa naMwari, nekuita mitemo yobva yacovenant, grace and the law. Mwari ngaakukomborerei. Onekai vateereri. Tinotenda vateereri. Mwari ati ave nemi. Munogona kutibata panhare dzinoteera 0774 651 181, 0774 651 181, kana kuti 0716 452 086, 0716 452 086. Mwari amuchengetei. Tisangane muchikamu chinoteera. Tenzende tungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino
He will